mumastreets esocial media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Vazukuru izvo unotobva watozvishayirwa pazvo kuti zvizvi kuitika. Aiwa, ndine nyaya ndoda ndikuzivise vazukuru yakangozara mastreets esocial media. Nyaya yaproducer ari kushanda kupassion Java Records uye anonzi Oskid. Anditi nyaya yaproducer anonzi Oskid akatekeshera pese pese inonyadzisa vazukuru. Anditi asi chekutanga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on the notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekurusend pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Chibva panapa handei ku live stream iri kuitwa zvakare ku Facebook. Facebook iri kuitwa naAnko Saint ikoko pa Saint TV. Aiwa, munongonzwawo muchitandara vazukuru kutandadzana. So vazukuru nyaya ndauya nayo ndeye kubatwa kwaitwa mudzimai waOskid. Ndiye wamuri kuona NeChikomba. Anditi mudzimai waOskid akabatwa NeChikomba vazukuru. Chinova chinhu chinonyadzisa, chinhu chinosvoresa, chinhu chisingaite zvakanaka, kana kune chinhu chinorema kuururwa nemukadzi vazukuru. Ndochokwadi chaizvo. Chinhu chinorema, chinhu chinorwadza, chinoshungurudza. Anditi chinova chinhu chisingafadza. Anditi especially kuma-public figures. Ndo chakazara mastreets chatati uyozokuratidzaiwo pano paSaint TV. Aiwa, tingokuzivisa kuti aiwa inyaya iri kutenderera zvakare yatobuda kunyange nekwechimetro kuku ichitotaurwa nezvayo. Ameno munozviona sevazukuru nyaya dzemadzimai anoita gumbo mumba gumbo panze. Vamwe vanobva vasimbirira kuti madzimai ko ivo varume vanoita gumbo mumba gumbo panze. Ende vazukuru tinoti here munhu anga achiita gumbo mumba gumbo panze kana achinge abatwa chete here kana kuti kana asati abatwa. Because vanhu vazhinji vanozotanga kuda kunzwisa tsitsi kana abatwa. Kana akasabatwa munhu anenge asiri kuita gumbo mumba gumbo panze, but as long abatwa ndo paanozobvuma kuti ndanga ndichiita gumbo mumba gumbo panze. Ameno vazukuru munozviona sei nyaya dzakadai, ende chichiri kukonzeresa kuti madzimai evanhu vange vari pa number 1 panyaya dzekuita gumbo mumba gumbo panze. Ngatitaura necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zim uncle, ndo zvatangoti uyozokuzivisa tichiti much love.